easy, guys, for the people. Long time no see, no hearing, no whatever. Guys, for the people. So, ndakarohwa nemwe flu yange yakatoendesa voice rose zvokuti ndaitokoniwa kana kutoti nditomboita kana anything ndikati no rekamborikavha hangu chivoice changu ndosama voice over ndichikutsanangurai what transpired kubva last week kusvika ndofunga wiki rese I never posted anything because pakaipa saka ndini uyo zvangu ndandakatokwira chimo bhazi rinoenda kubvunjere. That was last week on a Sunday if I'm not mistaken. Ndakadaka emergency ndopfusika pane munhu aifana kupuwa zvinhu zvake kumusha, zvinhu zvazvakawandisa guys for the people. So ndakamuka makuseni 7 o'clock ndamuka ndatora chipipipi changu ndakananga kuenda kwaboka. Saka ndasvika kwaboka kuya namirira bhazi raenda kuvhunjere chibva ndariwana ndasingaziva kuti bhazi rinoenda kuvhunjere kuya isinozoida todzikira pazinata but bhazi raya ndakabva ndatonzi $10 inini nawashi anga ari pawashito ndakatoti nonokei kutosvikapo ndini zvangu ndakanafirita ndakana chii ndakarowa natural baby guys for the people munongonzwa imi so zvakachizoitika pa ndezvekuti I think ndovuka pamaona apa paone vanhu vangu vachibva kuchechi kumisangano tatatowasiya panonzi pampata kana singakanganisi. From there tatakutofamba tichienda tatakuda nosvika kupi kwamagombedzi ndini ndaitozvibokola zvangu totasa kuti ndakubuda ziya here chiko chikuitika apa zviko zvikuitika apa mairidzwa music ndichionerera chichasei pepe chimbozvona kuti matama akuderera here kana kuti matama ari kuwedzera here kana kuti what's going on with me in my life whatever. Guys, for the people, let me tell you one thing. Pamane mabhazi kuti say I'm learning so many things. Unoshona kuti okay fine, I think na zvinhu zvikazondita I should do maybe fix pakadai nepakadai zvii zvandofanira kuimprove muupenyu hwangu next, zvii zvandofanira kuita nekusaita hamozviona. Saka apo guys ndinda kunyatsogara pandakatasa keterere merunji kuti maketere mabhazi anombowachwa here kana kuti anongoti musi unoya bhazi ndo pakaperera usarungano apo ratotondikedebuda ndipo ndakatanga kutozviseka ndichiti asi imagination dzangu dzakatodhakwa guys, dzakadzakwa dzisingatomboiti. How can I imagine kuti ketere mubhazi rombowachwa reka kuti musi warapedzisira kusvika panzvimbo ndo panoperera sarungano. That was me with my imagination. Ndakagara pawindow ndofanira zvokugara pawindow anyway. Apo tatakwasengai guys takafamba zingambotoiti chombona hangu nekuadhimaya kuti saka apa bhazi riri kumbofamba sei guys zvondifungisa ndichiri mwana mudoko pataigwira kugara kuwindo. Ndaiva neshungu yekuona kuti tikasvika paya panonzi padewende foni yangu yakabva yaita overheat. Inoza foni yangu ndakufanira kuichinja ndizokuti why maybe ndakufanira kupinda pane imwe foni iri different from the one I'm using right now, but ndaiva neshungu yekuona kuti kwasengai kwakaita sei tikaenda nako. Unfortunately andakwasaita sei kukutorerai mavideo kuti muone kuti kwasengaende kupi. Apo ndada kukudadirai vanhu kuti muone zvakaita mukati mebhazi roenda kumusha kwedu kumagorogodo iko kumwe mwana rinazvo zvifeni zvichichii ndozvandaida ngokuratidzai chete. Apo inoziva inonzi spirit of confusion yakaoma. I don't even know kuti ndaitei apapo. Ndada kuzama ndofunga kuti ndikuotaridze kuti kudondo rekwasengai foni ikatononyepa foni ikatanga kumboti gaka apo vanhu vangaotamba marecords zvemuti guys for the people. Bhazi rinonge rakatozara mozvona kuti kusvika tandosvika vanhu vese ava vanenge vachikwira vandorozonyanya kunozara rakati tasvika magutu mupandawana. Actually guys bhazi iri ingori 1 rinoindako sika unofanira kuribata. Kana waribata muchivhu ndakanosa kuti harimiri rakangonomira paEaton Lake for only 5 minutes. From there rakabva ratorowa pasi muchivhu muyemerongodzi mune muchivhu munye chivhu kana pasina rakutorowa pasi rakutona magutu mupandawana. From magutu mupandawana ndo marinomira I think almost 1 hour 30 minutes ekasingarezvi by 1:30 bhazi rinenge ratosimuka. So anochinjana kune nonzi Blue Horizon kana kuti Inter-Africa. So inini musi uyu ndakafamba neInter-Africa. That was my first time kukwirawo bhazi rinoenda kumusha kwedu. Ndaingota zvokungohwa ndaimbota zvokufunga kuti sakuna zvinotozara here vanhu ngakutose guys mabhazi anozara kuti pachiwane standing chaiyo kusvika tandosvika. I think vanhu vakazotanga kuti rega kuita standing vava kwana uyuyu kwanhankirani because patirizi vamwe vanhu vakakwira vakazadza kwasengai vamwe futi vakakwira vakazadza vamwe vanenge vachizongodzakirawo muzhira imomo kusvika tasvika pazinata. Ndandoda kubatwa nehope patatoda kusvika kwazinata. Apo ndandoda kukudadirai kuti honai kune TV bhazi netv rosvika kumusha kwedu. That was me taserangu guys.
Guys, ndokwakuda kuzviseka. I was so excited, guys, because I wasn't even thinking kuti ndo zvinenge zvakaita bhazi rachoni, ma-AC wati chichichi ndini uyu. Shavi ranga rabata iro nemaoko angu akatsva nezuva nekumadhaka kumwari wee. Hamiri kuti tichadzokera ganda rangu ritsvukire zvanga rakaita kare kana kuti kwete. I don't know. Maybe ndofana kutsvaga sunscreen. I have no idea. So apa bhazi redu raramirawo zvakare richimbodzikisa mwanu. Takwira nasekuru namasabhuku akasiyana-siyana imo masenga emo muri kuona imomo. Guys, for the people, bhazi, guys, handizoti why vanoisa huku mukati mebhazi. Ndine nokurodza kuti honewo huku. Guys, huku kana yakaita doti haumufemi mubhazi zvachose. Ndo one thing yandakamaka pamusoro pebhazi cho chinondigwadza idzo huku idzo. Dzakabva nadzo magutuma mupanda wana. Zvatanosvika vakadzikira panonzi achazo panonzi pachi pangu pakadzikira pachoni papa. Then from there pane mashops waya neclinic iyo. From there teta kutozoenda pazinata. Pakadzika ndikati finally, because huku mubhazi inogwadza, guys. Kata matoto haufemi hazviti hazvigoni. Kuna kainona kaya asi inogwadzira, ndo zvainongogwadzira chete izvozvo. Iyo huku yanga yakina ndikati mwari wee, ndakanda kuti ndakapururudza nechemwoyo kuti finally the Lord have done it. Actually futi mubhazi medu matati mairidzwa madhigongo, ndikati ko vanhu vamabhazi ava vanorodza madhigongo sei? Havaoneri kuti machembera anenge ari kuna ngada dzekare dziya dzakaita mukurumbira dzinenge dzichiratidza kuti ndangariro dzakare. Saka apo tatasvika kupikwa zinata takutoenda kumba Diamond akatitambirapo. Saka apo tatatambirwa pani pazinata, ndikati ndingambofambi, guys, ndagwadziwa ndanyara ndatawa shewashido nanga ari pachi kati handipindi mungoro mombedzi adzanyatso kusimba dzingatozogwadarika pano. Saka tatina vanhu vokwana Zumuto na Babongai na nemukomana mwo kumba kwavo uyu anga aripo zvekare vanga nezvinhu zvavo tikabva tatongoisa mukoro wedu tikati tatinga tichibata chase tichiinda tikati zvakanaka ndiso tikutekera tichoinda ndikudada ndirimo mukati mengoro ndikati bye. Zoto ikwe. Ine. Iye washuka. Tabisa juu. Asima zwalo wazilima. Wana kera dayao warufamba neshoka na washuyo munyaradzuko tasangana kwaekera kwana krani apa tukubva kwazinata ndokwatasikira nebhazi redu kuma 4 asi ndonga tichasvika kuma half 5 kumba ngora imanyike iyo zviga ndingotarisa azoda kutsika nepakati ke munyaradzi wanyara asa uchata muna munyaradzi kani musikataribiza amen nawasvakuna nemudondo mani mupurazi maapira namo mamungani mupurazi kwamungani kuti vanotibatira mberi tovatangirawo